mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, moyo wangu waremera kutomoka boys na muzara bana makadi ripa makadi wa muno wa Mwari. Aiwa tinotenda. South Africa kunani? Kune vana vasisi vangu vaviri vakasiya vana vatatu, uyu ndiye mukuru wacho. Okay. Usaka kune vana 2 vari kukusava. Hongu muno wa Mwari. Nyaya yatafambira ndeye vana vakomana vari South Africa, mudiki wacho. Okay. Avarovere maoko. Aita sei mudiki wacho Gotwa, aita sei? Takumuti Gotwa, andimudiki ndiye Gotwa. Akaita vana vake ava vana kufanana nevamwe mumusha. Saka paita kutaura kwokuti takufunga kuti muroora akaita chipfambi. Ladies and gentlemen, welcome back to the channel. If you are new, welcome. Make sure wajanya subscribe button ubatiza notification bell kuita kuti pese patrukuya tichi upload ma video manyowani uvewe kutanga ku receive notification. Nyaya tinayo nasi inyaya inoita kuti vanhu vazoenda kwatinashe Mugabe pova panoitika madrama mamwe ayayi pakaipa vakadzi atinazera navo, atinazera nemi vakadzi mimi, atisuda waste time. Rege tijambire pavidhiyo tione nyaya yanhasi, muzotudzawo mucomment section kuti munoionawo sei nyaya iyi. Nyaya yakaitika kuchechi kwa Prophet T-Fred. Rega tiise vidhiyo tione kuti zviri kufamba sei. Mwana Prophet, ichokwadi chitoro ichokwadi ichocho. Alright. Mningina wangu vana vake ndichitarisa inini havasika havana kana kutombofanana nesu. Alright. Ndo pane nyaya yacho napo. Havana kufanana nevana vomning'ina. but ndakatarisa ndiri kuoneswa hangu kuti kuuya kwamaita kune ma-DNA test akatoitwa nemumwe wepakatu. Akatora vana vemuning'ina uyu. Ichokwadi Prophet akangozviita ari ega. Vana vakabuda vachinzi havazi. Havana kufanira havazi vake. Apa pandipo pakukora nyaya apo. Rambai muchiona. Mawana tanga manje. Saka kuuya kwamaita kuda kuzoverifya kuti zvakabuda kuma-DNA nezviri kutaura Mwari ndizvo here zviri kuenderana here. Ichokwadi Prophet. Alright. Vakati vaitire nyaya dzavo zvipera. Exactly. Fambai navo munhu waMwari. Fambai navo. Ndiri kuda munhu anongonditiro favor mbijana because I feel it's not fair kutaura nyaya yemunhu asipo. I feel zviri nani kuti tiite kufonera wacho uyu mukadzi uyu naGotwa. Alright. Amuzvione? Ndizvo chaizvo. But I need it kuti zvive transparent. Exactly. Ndichagirewo $5 whatever. Pashandiswa kuchenjera. Airtime. Pane kahungwaru kashandiswa. Yes. Dzimwe nyaya dzinoda Thank you so much. Ndatopiwa iri 10 kudhara. Now. Oda undipa futi. Handipako. Iyi ndakuisa muhomwe. I made profit. Now. Ndiana asina mari yebhazi yekudzokera kumba. About it, giving back to the community. Imwe. Thank you so much. Zakwana. Asina mari yekudzokera kumba ndiya. Ndoda munhu anotaura chokwadi. Ukasataura chokwadi ndikakuprofita ka.
ari kuzvitemba rinazoti haana mari yekudzokera kumba akanga atiomerwa ngawe ndimupe 10 mari 10 mari baba hapana kushandisa $2 kuenda kumba tusana neprofit $8. imi makanyotsokerera mune muri kunyepa chita nai 55 zvaita ndiani chikomana enda itoni na mukoma ndime mukuru mumba menyu ichokwadi prophet mukoma manyapo pamashikweda munotenga airtime endai nemukomana apa pauda kufonerwa manje varidzo yenyaya ngatirambe chiona one magic dzinozoitwa naprofet unotengawo yakabatana okurumidza handidi inonetsa kuscratcha kana waendawo ndiudzeyo au vari kuenda mama varwa pasi manje wamwari tiremudzo dai muri mumweka masiyana nenyaya dzamuri kubatsirana naavo right nekuti muroora wamuri kuti akaita chipfambi haana kuita chipfambi ranga ndisingazviziviwo munhu wamwari ndaifunga kuti pamwe akaita chipambi akaita chipfambi ndisisi venyu vakashaya no rega ende kupuruvherei handiti mukomana abva apa ndiye mukuru ichokwadi sisi venyu havana kuita kutizira here mumhuri yamusiya mwairi nhumbu ichokwadi ishe handizangu ishe chete munhu wamwari fambai navo papa fambai navo uyu wechituyu akaenda nevana mumadna akaenda kumadna achishandisa masamples ake but naiyewo futi haasi wemumusha right maingi shoko zvari mashurazvo mashura akabhoiliswa kuchechi kwaprofeti kunenge kune drama now mwana wemamuseyamwa chaiye chaiye ndiye gotwa uyu wamuri kuti asiriyo wamuri kufungidzirwa nemukadzi akaita chifambi ndiye mwana wemo but muri kuona pari kunyanya kuoma mama wainda kuti musaite kuti nyaya iende kumberi shakalanti mukanyanya kupusha nyaya iyi pazvinonoputika zvaakuzivikanwa usisi venyu vakaitawo chifambi murume wenyu imi achazodhimandawo kuti haandei kumatesti nevana venyu right aiwa isiye henyu munhu wamwari vakuramba aiwa ngaisere mavhesi ematambo mamava sefere varamba wena saka toenderera mberi nenyaya aiwa ngaisire matambo vabvuma dhifiti napane basa saka mamava vane metsi dzavakaita ka vari kurambirei kuti murume wazoendawo kumadna test varume muri kuzvionera vakadzi ava ndokupera kwemashoko ano hanzi verify nyaya kusati wataura exactly indinofunga kuti dai vanhu muchikurumidza kuverifya nyaya jese chasunga ndini nedonzi ndazunda jese charamba ndini nedonzi ndarambidza jese chasunga ndini nedonzi ndazunda jese charamba ndini nedonzi ndarambidza jese chasunga ndini nedonzi ndazunda jese charamba ndini nedonzi ndarambidza
kupedza zvavo basa muvamwari. Chandisingane munyama unenge wegonzo, chandisingane munyama unenge wegonzo, gonzo rinonzi iro soro ichinzi. Chandisingane munyama unenge wegonzo, chandisingane munyama unenge wegonzo, gonzo rinonzi iro soro ichinzi. Profeti wa Chikondoro. Komana bata bontinga airtime akasvika nyaya yapera, but nyaya yavepo ndiyo kudai. Mama vatingati vanga vasina kuudzwa here nemumwe wavo kuti mwana uyu hasio mumusha. 1 2 mukomana paachadzoka airtime mai vake vachamudza chokwadi kana kuti machechi members achamudza chokwadi. Ndiudzewo mucomment section kuti munoiona sei nyaya iyi. Tasangana naro video ku TikTok account kwa Prophet T Fred, tikatirege tiwe naro kuitira vangu vasiko ku church service, kuitira vangu vasiko ku TikTok, kuitira vangu vasati variona mobva mariona, tobva tataura kuti muri kupaona sei, zviri kufamba sei. Hanzi verify nyaya yako usati watanga. Mwae pumwa wakunzi Abishura. Vakabishura vachona vakatoenda sina kupumwa musha yavo. Ndo upenyu wati kurarama. Vanga wasati waisa like, ndo nguva yacho yekuisa like. Vanga wasati wa subscriber, make sure ma subscriber topinda pa 2000 subscribers. Patopinda pa 2000 subscribers tinezva tichakuitirai in terms of airtime netumwe tuma chakadaro tichakusurprise hai pama videos atichange tichiita. Prophet, Nyaya yenyu inogadzirika. ndinotenda kana chigadzirika. Inogadzirika. Ndizo. Right. Ngatisangane parimwe video rachange tichirieta. Anditika. Right. Musakanganwe kushare to your family and friends. Ni pese pama social media platforms.